Muri yeZimbabwe paita order pano. Zvakaoma chimbo yaipa napa tionesa nenyaya iri panapa. Magirigini tingati ka election kawe kavakaita ku Congress ye ZANU-PF yema war veterans iyo. Order yapo yakamira kadai so iko zvinezvi. Sekutara kuti kambozvita kuti Sifas Ncube ndiye chairman, Shorai Nyama Gondo ndiye vice chairman, Joel Murerengwa ndiye secretary general wavo, Thomas Munyima legal affairs, Vincent Chinone ndiye akubata department re transport, section Ncube ndiye apa finance, Sanik Nguni ndiye akabata department re security, Nyembe Stogara ndiye aripa women affairs, Samuel Parinyatwa ndiye akabata pa PC, ndo department riripo. Asi iko zvinezvi kubva paitika zvese izvi va Christopher Mutsvangu atisati taona vachibuda kana kuti vataure mashoko kana kuti chi, even though va Matemadanda ndo vabuda vachitaurawo panyaya dzemaresults vachiti, I want to firstly thank all of the comrades for the support they gave us for all these years when we were in the executive. We will continue to work together as an association advocating for our welfare and everything else. Ndo mashoko vakabuda vachitaura vaMatemadanda kureva kuti vabvuma zvo defeat vai accept, but vaMutsvangwa avasati vataura kana any word. Tichazoonesana kuti chii chiri kunyatsoitika chikutora nzvimbo chikuita kuti vasataure mashoko kana kuti vakamirira kunozozvitaura kana vakujongwe house. Muri yeZimbabwe munoziva kuti panapa pana dziri nyaya dzema updates ndo kubasa kwedu tinouya tichikuzivisai zvinhu zviri kuitika. Saka stay tuned, garai muripo, mobva like this video, tichizosangana pane zvimwe zvinotevera.